ndimi muri kubva kwaProfit Service. Zvafamba sei? Tinangoti paita kakubirirana kanisina kufarira. Well, tikutaura kuti manzwira atakaita nezvazvazoitwa kuchechi kwacho ndokuona unongoona kuti nhau yehome advantage inenge ingoripo. Chekutanga isusu hatina kuudzwa kuti service inenge yakazara wani. Takafunga kuti pamwe tiri kungoita profit to profit avanoita ma1 to 1 aya. Number 2, chimwe chandisina kufarira ndechizvinhu zvazobuda mutrouse. Tichirotswa isusu tichitanga pandoro remember ndichitanga kurota mutrouse muya maiva nemupunga. Mupunga ndo wandiro remember. Then nemhodzi dzemasunflower. Maive nemhodzi dzemasunflower, mupunga nechibage. So patazosvika kuservice takunzwa kuti trouser harisi kupfekwa, takunzwa kuti trouser richambobuda, trouser richadzoka. Ipapa papinda nekubuda trouser apa ndopatachinjirwa zvinhu zvese zvatakarota, zvese zvobva zvangononzi mudondo tsve. Well, ndiri kuti even pakuti chero tiprofit unoprofita sei zvinhu zvakaita semabinocular. Mabinocular chero pasyllabus yeO level chaiyo hapana chinhu chinonzi binocular. Antenna makapedzisira rini kutaura nezveantenna inoshanda pai? Well, ndiri kuziva kuti vabvisa toothbrush, mamune toothbrush mutrouser muya vabvisa. Saka ndikuona kuti kune zvinhu zvakawanda zvakuda kuita kachitsotsi kakatanga kari kuma-election chaiwo enyika kakuuya mumachechi futi kekuti munovhota zvakanaka but maresults handira kufara nazvo. Tabirirwa but tinosanganawo pawachauya kwedu because tazongochuza kuti ngatichiitai home inonzi return leg zvinongoitwa UEFA Champions League zvazvo kuti matamba kwenyu motambawo kwedu, pawachauya kwedu ndopatichavaratidza.